batanga kuita zvekupuwa maronda aita akachekwa saidhi nebanga remumba maitoriona iye aitocheka kana chaitika nchokuti anogona kunge ari kumberi kwachunguza mapedzi otozongochekwa ona ropa rakutoerera otoona ronda rachinyama ichi chese chatorembera ichi achirohwa airohwa mambama ekuti waitomubva kuti mbama imutori ndikamutora ndikamubata kudai mbama idzo dzaipinda nepasi pangu dzimwe nguva ndaitonyatsowa ruoko kuti randiguma kuti ruoko ndoremunhu andiguma izvi asi chinorova iye idzo imbama indasikarohora inorova izvi akapuwa maronda takamubhandeji takaenda naye kuchipatara kanobhandejiwa bhandeji riya aigona kuribviswa ripakirwa mukana kutoribvisa tisu. Tadzoka zvakare mhuri yeZimbabwe tichiri kuno kunzvimbo yeKwaNyandoro village 3 kuno kuWindmill kana kuti kuVenice uko kune nyaya yatambokupai muvhidhiyo yamamboona tichitaura nemwanasikana Joy anga asipo nguva yatambotaura namai vake saka izvinezvi tamumirira tikakwanisa kusangana naye saka toda kuti timbonzwa kubva kwaari kuti zviri kuitika mumwiri wake zvinenge zvichimbofamba sei zvakatanga sei iye anenge achizvinzwawo sei and nemiwo mhuri yeZimbabwe mukwanisa kumubatsira ngatisanganei nemwanasikana Joy. Wakadii wakwanzvadzi? Good. Ndoda kuti ungonditsanangurirawo kuti dambudziko raunaro iri rinofamba sei zvii zvinomboitika pauri? Ndakatanga ndiri grade 4. Ndakatanga kubuda mututu papa ndokona ndakachema nobuda musodzi yeropa ndongorohwa nezvinhu zvandisingaoni kana kungochekwa nemapanga nevanhu ndisingaoni kana kungotemwa nemabhodhoro kana kuti pane zvinongoitika zvakangowanda zvose zvinongoda kungoitika pamuviri nyama dzose zvinongoda kungochekewa kudii miviri yose ngewemaronda ekungochekwa. Alright. Asi iwewe pazvinenge zvichiitika izvi une manzwi here aunonzwa kuti zvakuitika? Unonzwa pane chinhu chinoitika here pamuviri pako kana kuti zvinhu zvaunongoita hauna vanhu vaunonzwa vachitaura kwauri? Zvino zvandosimbonzwawo ndigere ndongoonzwa nhasi takukucheka nhasi watanga akada kukuvhiya nhasi osemavanga ari mumakumba anangotemwa anangochekwa ndikasiya banga pasi mumba zvazvo makati nanotora chakati mumba kana ndachekewa anangorohwa nezvinhu zvasingaoni. Asi vanhu vanenge vachitaura nevavo unenge uchikwanisa kuvapindura here? Vanenge vachiti vari kudei kwauri? Papandiziva. Right. Pane vanhu vakamboedza kukubatsira iwewe pawakanga takanzwa mama wambotaura uchiti makamboenda kuHarare pazvaimboita nani zvii zvaitika pawaitika na zvisaitika kwauri zvii zvaitika kwauri wainzwa sei? Pazvo zvatombomirawo zvisingamboitiki ndatowa muviri yangu iri nayo. Alright. Asi zvinhu izvi zvinokupa yatingati zvinokupa warning here kuti zvakuda kuitika, kuti kana zvakuziva kuti zvinezvi zvakuda kuitika? Pane zvaunonzwa here pamuviri pako kuti izvi zvakuda kuitika kana kuti zvinongoitika chero nenguva yazvangoda? Zvinongoitika kana zvinongoda ndogona ndakagara so zvikatongondisumudza ndogona kupetukana ndakuturn off chaiko kuya kuya kana ngona ndave kure chaiko ndisingazivi ndafamba sei. Okay. Sezvandaita nhasi papa. Alright. Ndizivi kuti chii chinenge chaitika. Mazopepuka wakakupi? Tonini. Saka pakudzoka wasudzoka sei? Ndatodzoka netsoka ndakuziva. Ndatoshawa mota murodhi ndaingoti ndione kufamba ndingotedza tara ndichidzoka wangu. Asi dambudziko iri rakukanganisawo sei upenyu hwako iwewe semwanasikana? Zvakukanganisa chii chakanyanya kukanganisika muupenyu hwako chaunoti dai pasina dambudziko iri ndingadai maybe ndiri apa kana kuti apa? Ndezvipi zvakakanganisika muupenyu hwako iwewe? Izvozvo zvimwe handiziva ndogona
Basi ndingodemba udanda kangoitawo sezvandikaitawo vamwewo vana vamai vangu. Ndinongogarawo namai, vamwe vangu vakaendawo kunoroorwa kupiwo. Ndakana mwana semazamu andikatochekwa nditorana munyatsikana mwana. Alright. Okay. Ko vanhuwo vemuraini nevamwe vanhu pavanenge vachisangana newe ndezvipi, pane mashoko here avanotaura anokurwadza ekuti unoti ukazvifunga zvinokudya mwoyo? Hapana zvimwe zvinosimbotaurikawo, zvinonziwa uri kupemha kana kangosanga toti ndafamba zviya ndichisangana nemi kana nevanhu murodhi, munhu wangonditi chakati kana kuti wanditi chakati ichi. Pane vamwe vanenge vachingonditi ndiri kufambisa kuda kupemha ndokuzviitisa. Alright. Kwa kuda kuzviitisa hakucharwara, kusi kurwara kwauri kuita wakuda kuzviitisa, kuda kupemha chifamba uchikumbira chikafu mudzimba dzevanhu. Okay. Asi iwe unenge usiri pakupemha zvako? Vamwana vanenge vachingoti ndosvikawo pamuri makagara kudai ndokumhoresawo zvakanaka makadi henyu. Ndocho nhai baba ndachikumbirawo kana mune 50 cents kana $1 kana chii ndionewo chekudi chekungobatsirikawo chekudya. Ndipo panenge pangotaurawo vanhu kuti ukupemha uri kuzviitisa. Apa unenge watosvika kunzvimboyo usingazivi, wozongoerekana wasvika kunzvimbo kusina vanhu vanokuziva, wobva watanga kukumbirawo. Alright. Saka vanhu pamwe vanenge vasingakunzwisisi. Vana vamwe vanenge vakundizivawo, vamwe vanenge vakungondipawo chikafu. Alright. Rubatsiro rwauri kunyanya kuda kumhuri yeZimbabwe, rwauda kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsire narwo iye zvinezvi nderupi? Ndinoda kuti vamwe vanoda kunditengerawo hembe, vanoda kunditengerawo zvavanodawo kana bhutsu kana chii, zvose zvavanenge vachida kundibatsirawo zvavanenge vachifunga kuda kunditengerawo. Alright. Panyaya yeurwere hwako ndinodawo kuti wandiwanawo kunyimbosuduruka, unombowanawo kumwe kwandombogara ndichibatsirikawo. Okay. Ndichiwanawo ndichibatsirawo ndinamatirawo tichingoperawo. Ndisangowane kuramba ndingogwadziwa nekuitiwa munyama dzangu. Saipa ndogona kuti muchitamba neni zvazvo kana kamwana kadi kungondidai so sezvandaita mai vangu izvi motoona ndotosvika ropa. Alright. Rikutsvuka pai ngorohwa paso kuti panenge ndarohwa ipapo to ndotobuda ropa ipapo. Kana ngotemwa nekadombo kadiki kuti ndotobuda ropa. Apo ugere padhuze namai vako nehanzvadzi dzako nana baba, une sapoti yakadii yaunowana kuvabereki yako yaunoti izvi zvikaizvi ndamunhu mukuru asi zvanyanya, ndezvipi zvavanokuitira? Vanonditengerawo zvavanenge vachidawo, hembe, chiiwo, zvimwe zvavanenge vachindiitirawo kana chikafuwo vachindipawo. Baba ndichingogadziwa nekurwara nemazuva 3 days ndandichikungobatsikanawo nekurwara kuita mai vangu. Kana ndichingowa kungogwadzikanawo pandizivi tangu chii. Pano uye zvinezvi wakunzwisisa zvimwe zvinhu zvokuti panonzi unobuda misodzi yeropa paya unonzwa ichinhuhwa munhu weropa wakafanana nekunge wachekwa kumakumbo nebanga. Tiri kuona tune maronda ari pamaoko nepamakumbo. Zvinoita munhu kakakafanana here kuti iropa chairo rimwe chete kana kuti kungotsvuka chete? Zvinongoitika chero zvazvaro. Ngobudawo ropa semaziso ose pagumbo ipapa zvinongoitikawo chero. Ngobudawo misodzi iyo yakangofanana nemumaronda iyoyo. Handiziva kuti chii. Mira wakadaro kuna mama. Vamwe vamvenga vachitiudza kuti zvinoitika zvinowadza kuti uri munhu anoziva kuti miri wako haufaniri kubatwa nemunhu usina kutenderana naye, handiti? Chikumbiro chako zvekare kuvanhu veZimbabwe, tiri kunzwa kuti wakamboenda kunorapwa kwana Prophet Magaya, kwana Prophet Makandiwa nevamwe ana sekuru ndeupi waunoti akambokubatsira zvikatombonyarara? Pana vamwe mufundisi vandakambogara navo vainzi Pastor Smith. Naivo sekuru vane sekuru mukunguta ndovamwe vandakambogara navo. Ndaita kuti kana dai Mwari vakangondibatsira mufundisi vangu vavandikutaura vanzi Pastor Smith vavo, dai mukadzi wavasina kushayika kuti angadai ndiripo izvozvo. Alright. Vakanga wakagara zvakanaka ikoko uye vaikunamatira zvichipera? Zvaimboitawo zvichitawo zviri nani. Zvaimboita zviri nani. Wakambogara nababa iwo, ndeapi matambudziko wakasangana nawo wakagara nababa wako?
Ndaiti ndiri ikoko pandakaendeswa navabereki vangu, pandakamboendeswa kuna baba vangu ikoko, ndaiti zvakatanga kudai so ndikati kana ndikaseka nevamwe zvazvi kuti nhasi ndikuhwa chakada ndikuhwa kuda chakati, vaigara vachingondirova vachingoti wakazviwa nepi zvozvo hechi vachingondirova neshamhu vadzose vachikurova zvosvika pakukuvadza. dzimwe nguva totora hosipipe chaivo toendesa maoko mufloor chaivo tondirova. Ndakambopuwa batsiro type netype yehembe gwararoko ndakaenda nadzo uko kwavanga vari kwakasvika kwazvipisa zvose. Vana vakamboitawo here mukana wokuti sezvo mwana wangu ari kunetseka kudai, rega ndimbofamba naye ndienda naye kumaprofita sezvaita amai vako nanabhodhi vako kuno, kana kuti ndiendewo naye kun'anga, vakamboitawo izvozvo? Vaingoenda neni kuchechi kwavanonamata nemasoweyo, vachingoenda neni. Zvaive neshanduko here kupa waenda kumasowe kwavo, kusangano rekwavo? Zvaisimboramba zvichingoita zvindokuita zvose. Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Pane zvimwe here zvaunga rimwe shoko raungangoda kuti usiyire mhuri yeZimbabwe tisati tapedza kune vanenge vachida kukubatsira? Zvakaita sei? Handira kuti hauna here mamwe mashoko aunawo maybe kuna mai vako aunenge uchida kutaura pamusoro pekuchengeta kwavari kukuita? Asi ndandisvika kuna mai vangu nechitoo ndakangowanawo mari kana ndakangowanawo chii ndisazvitengere hangu ndoga ndichingotengawo ndichidyawo nani namai vangu zvandinda puhwawo, ndisangoonekawo ndibatawo zvangu ndoga ndifarawo namai vangu. Kunze kwamufundisi Mendiva wataura, ungade here kuti unobatsirwa nevamwe kana ana sekuru vanenge vazvipira kuti vakubatsire, kana vamwewo maprofita anenge azvipira kuti akubatsire kunzvimbo yavanenge vati uyai kunotimboedza kukubatsirai? Kana zviripo pane mari dzemabhazi ndogona kuda kuenda mboona kuporawo. Amai Joy, pane zvamungade kuwedzera here pane zvatambokurukura uye nezvataurwa nemwana panguva ineyi zvatingati muri kuda kuti muwedzere kana zvamakanganwa patambotaura, zvikuru sei matambudziko anoitika pana Joy kuti tibate mwoyo yevazhinji vari kunze uko kuti vagone kutinzwira tsitsi kuti vagobatana pamwe chete nemi panyaya yekuti mwanasikana awane zambuko muupenyu hwake? Matambudziko aripo ndekuti izvozvi ndine imwe mhosva yandinayo yandofanira kunzi ndibhadhare mombe yacho handisati ndaiwana yekuti ndibhadhare kwandinofanira kubhadhara pamusoro pedambudziko racho. Saka zvinhu zvinotongondishungurudza kuti saka zvichazovei, zvinozoguma nechipi. Saka zvinhu zvinongondidya mwoyo izvozvo. Kuti kana kune vanhu vakasununguka kukubatsirai, mombe kunoku dzakusvika pamari mazuva ano? Kunoku mombe dzimwe ma3, ma350, ma4. Zvoti kana kune munhu anenge achinzwa tsitsi nenyaya iripo yezvinezvi, makasununguka kugamuchira chipo chekuti mumwe munhu vanogona kuita mudeme vachiisa kana kuti muekokeshi menyu kusvika yakwana? Kana vakadaro vanhu vanenge vatondibatsira kuti ndiripire mhosva yacho iyoyo. Mune nhamba dzatinadzo dzamatipa, pane inoenda paekokeshi here? Yebhati. Ndakaendeswa paekokeshi naTilda. Makaendeswa natete Tilda? Achiedza kuti ndibatsire pamusoro paizvo. Handiti? Aiwa, tinotenda naizvozvo. Pane zvimwe here zvamungade kuti muwedzere? Nyaya yemombe tainzwa, nyaya yezvekudya pano pamba yakamirawo sei? Takanangana nemise munhu ari kuchengeta mwana asiri kunzwa zvakanaka. Zvekudya panenge pane dambudziko nekuti sekuru baba vanoti ndo baba kumuchengeta wakabarwa TB, saka kushanda kwavo zvinokwadzikira, havachanyagona kushanda zvakasimba. Uye iniwo nenyaya yeBP ndiri munhu anogara akangorwa akavati izvozvi nditori paurwere, atone mazuva ndivetewo. Saka idambudziko. Mazuva apera muna February ndaive ndiri kuparinyatwa nemunin'ina wake aiposora chirutsa ropa. Munin'ina waJoy aiita sei? Aikosora chirutsa ropa, akarambwa nemurume aine vana vaviri, vana vacho ndindinavo.
kamusikana kane 2 years nemukomana ari 7 years. Tisu kuti tinaye. Saka iye musikana panga kuparinyatwa ane akanganza ndepasikani nepachest kuti angororo kuti chii chiri kunetsa hapana chakanganzika pamoyo pake kana mumapapu. Saka mari yacho yaidiwa kuti tanzi tiende kumaWestern kwacho yaidiwa 350. Takatoishayiwa kusvika madhokota aziva zongoti sezvo ropa ramira kubuda ngaachibuda asi endai munoedza kuti mumuendese kusikani iyoyo mutigire maresults acho. Saka mari yacho izvo hatina. Bill yechipatara yakanseva 120. Izvo mari yacho handina, ndotobatikana kuti sezvo ndiri munhu wokuvata ko ndakapedzisira ndasvika kupari kwacho ndinorapiwa sei ndine chikwedzi chakakura kudai. Chimusikana iye wandakanga ndinaye hospital sezvo ari nani ave right ari kutoita hosigiribhara ari kuti agone kubatsira pavana vake kuti agone kutengera vana vakewo hembe. Saka ndodambudziko rimwe randinaro rokuti paita varwere vega vega sekuru vamwe vaTB, ini ndiri weBP. Apa tine vana vatiri kuchengeta vakarambwa nababa. Baba vacho havana kana chavanokwanisa kufipa vari muno village asi kana sipo kana sauti inovava zvaro yokuti vana vake vagone kurarama asi okwanisa kusvita. Saka zvimwe zvinhu zvinongondibata zvida pamwe ndo zvinoda chingondivedzera kuti ndirambe ndiriyo kungorara handichasiya. Chitsvo mushe wematambudziko. Pari kunzwika mukoma ende tine shuviro rekuti mhuri yeZimbabwe mawana nyaya iyi inosuruvadza kwazvo ende iri kuda kuti tibatane maoko semhuri imwe. Ukakwanisa kukandawo $5 $20 yaunayo iyoyo paEcocash kuti batsirane nemhuri padambudziko ravo, nekuti zvamangozvinzwira kuti dambudziko haringori paurwere hwemwana, pane urwere futi hwevamwe vana varipo, imhuri yakazara neurwere. Saka iri kuda kuti batirane maoko pamwe chete, vanobatsirane mari, vanobatsirane nekuti tipedze urwere uhwu hwamuri kuona kuti hausi urwere hunopedzwa nemapiritsi kana kuti nejekiseni, urwere hunotoda kutoti hufambirwe hune chekuita nezvemweya. Saka toda kuti tibatirane tiite muonera pamwe sevana vemunhani, toita komba nekoko tichiita kuti nyaya iyi ipere. Saka kubva kwandiri inini Jethro namukoma Sly tiri kuno kuvillage 3 kwaNyandoro. Tatireedzai imimi vana veZimbabwe zvamaoko menyu kuti moita sei kuti mhuri ibatsirikane. Tiri kukumbira chaizvo nemwoyo yenyu kuti dai matibatsira kuti mhuri iwane rubatsiro rwainotarisira kuti vange vachibatsirwa. Saka tatenda tosangana pamapurogiramu anoteera eZimbabwe.